Right. Midzi Esther ndiwe Madimbu Tonderai. Ya ndakamira muningina wangu. Inini ndimani Togara ndiri mukomoto. Madimbu Toga sei. Idrisa Bushezi mwana wangu Idrisa. Mimi ndimani Godfrey Madimbu. Kutoga sei ndiani? Togara sei. Agaru. Togara sei bukwa tutera. Kwa nini Tonderai ndiani? Muningina wangu. Munini ndini togara sei wacho. Samamira zvese. Kusabuku ndiani nditoga sei? Madimbu togara sei. Ndinjai togara sei. Azawo Madimbu. Zitara kuti togara sei ndira sekuru wangu. Sabuku togara sei ndi baba. Zitara cho ndini. Apa pakati Madimbu Toga sei Sabuku. Ndiani? Ndi baba. Zeore udzara sida Madimbu. All right. Chakanisa werenge njero nyaya ndekundipuma uroi ndoda kuti kwane mombe imwe chete uya nembo dzako chitukwa nemaredari ari kutaura izvozvo ndinesta midzi achitaura kuna Tonderai Madimbu naToga sei Sabuku Madimbu. Ukama wakamira sei iwe Nesta? Neawa ukama wenyu wakamira sei? Kwakarohwa mainini. Madimbu kwakarohwa mainini. Munini wamai wako? Mwana wanzvadzi. Mwana wanzvadzi. Chitaura kuti wakakupuma sei? Pamusoro Mambo. Musimudzaizvika namutaura. kati paPasika muna April. Yanga iri Friday manheru. Ndo pandakatsvakwa naTonderai Madimbu. Ndo pandasangana naye zvikanzi mai murudiwa pamweya. Vakatuma Gwarazimba. Vari munhu zvikanzi murudiwa nemweya. Vandatsvagwa ndo handawanikwa. Ndo handatorwa ndo handanzi uyai tiprofita uyai ndine mazwi neni. Ndo pazvanzi mai ndikuradzwa pamuri pane mweya wemunhu akafa. Munhu mweya wacho ukunhenhaidzai muri kutambudzai kati memusha mamugere. Asi munhu uyu hamusiri makauraya ba. Munhu akatoreva nevanhu. Vanhu ndo vakatora mweya wakaisa pamuri. Ndiani aidaro? Muprofiti Tonderai Madimbu. Tonderai Madimbu. Munin'ina wava. Pamba penyu hamusi kuraraba. Pari kuita mutsindo uye muchiterwa nebvuri. Ndikati kwete. Zvikanzi munoenda muchinopotera kwaGwarazimba. Ndo kwamunonowandira ikoko. Mweya uchikushungurudzai. Ndikati kwete. Zvikanzi mai munoteerwa muri amai muri kunzi muroi mukati memusha mamugere. Ndikati chokwadi ndiri kunzi muroi mumusha mamugere. Zvikanzi nani? Ndikati naRichard Manyangi. Zvikanzi amai pamba penyu pane gona riripo. Gona iri rinoda kuuraya imimi nevana venyu zvese. Asi gona iri harina kuiswa nemumwe munhu ndirepo pamba ipapo. Ndikati asi nini muri kuonawo sendinoroyiwa here? Zvikanzi kwete hamuroyi asi makaisa musingazivi. Ndikati nyaya iyi yakutoda vabereki vangu. Zvikanzi amai imi mukaenda kumusha munounganidza munotaura sabhuku wounganidza vanhu mumusha. Vanhu ava voungana kudarizve. Imi munotaura mafiri yakaita amai ava. Ini ndeichibvisa gona riyai kuti muyambuke. Ndikati zvakutoda vabereki vangu varipo. Mashure macho china chandaida kuenda kumusha china kunyaradzo. China ichocho mwana wamai guru uya vakafa abva aenda kumusha kunotora nasekuru wake namainini wake. Vachiuya namainini akasvika kuti mai vanasekuru vauya toita seiko? Titaure nyaya. Ndikati ndanyaya ndotaura amai pasina amai yangu iri panapa. Zvikanzi nemuningina uno naTraimu matondikidza aka yangu. Zvese zvamukutaura izvo zvakazvizwa kuCape Town kare kare. Musatitire chitsotsi ichocho. Vandati kwidza ako aka yako. Vanhu vangu ndovazvangopera zvakadaro.
but akakupumha wacho haapo kaka haapo ba aiprofita wacho haapo aiprofita haapo. unombaona pane nyaya yacho angei asina kuuya akanga audzwa date asi manje ari kubasa kupi Cape Town vanodhiraivha matraki. Saka zuva racho iro rakabva rangoenderana nezuva rebasa aibva atoti havana mukoma endai munzwewo nyaya yacho kuti yakafamba sei. Iye matauro ari kuita ari kuti musi wakanga wari pachechi haana kutaura kuti mai ava vanoroya, akataura kuti mai ava vari kutambudzwa nemhepo iri kungotendera pamusha pawakaroorwa, asi vari kuzopumwa ivo kunzi vanoroya. Saka tikudawo kuti pamba pavo pazonamatwe kuti ivo vabviswe bvuri rinenge richiitira kuti sekunge vanonzi vane jambwa rinova pamazuva akaipa nevanhu. Ndomataurwa azvakaitwa naiye. Saka matauriro aiita pacheche semugariro wepacheche paive nevanhu vainyora mazuva acho. Mazuva acho atori mubhuku akanyorwa naiye matauriro akaita. Ainyorwa musi wacho iwoyo. Asi iye mazuva ake anotaura rinawagora simba. tiverengerei maminitsi ano pamusoro mambo musi wa11/04/2024 chiprofita vandikutendera kuna mai Manyange mweya unoti pane mhepo iri kutenderera pamusha wavo, ndiyo iri kuita vasagare pamba pavo. Mhepo iyi ine varidzi hwakaipara yave kushandiswa sejambwa zvechinhu wakauraya, asi vasiri ivo. Ine varidzi vanoda kubatsirwa pabviswe chiri pamba pavo, vosunungurwa vechipupura kuziva kwavo. Munyori Varasi. iyo wadare unoiti chii mambo ya sekuona kwandiri kuita muprofita akangotaura. Saka iwo mukutsanangudzirana kwavo vakatadza kuzowirirana pakubvunzana kwavaita nemuprofita. Saka wava kuzoti ndapumwa uroyi, asi zvazviri zvokuti iwo watori nejambwa nezvinotonetsa pamusha. Saka handina kuona pawakazopumwa pakubuda mapepa pamusero. Kawachamamira ndofunga nyaya idzi ndo dzatinosoendesa seri kwechiudziya idzi kuti zinyatsokubuda nekuti paita nezvenyuya muprofita aripo mai vari kuti iwo vakapumwa uroyi. Saka paakuda kuti dai muprofita wacho akanga atiprofita anga ari pano obva ayatsotsetsenura nyaya yani yake. asi maminitsi kayo ari kutaura ari kutsanangura. Okay, next. mai avo vachitsanangura nyaya yavo vakaachangamira. Ini ndikuona kuti mawerengerwo aitwa maminitsi anyatsokutaura zvakataurwa nemunhu muprofita aiprofita. Zvazonosiyana kuti mai vamatsanangudziro avo avaita nezvakatsanangurwa nemuprofita chaizvo. Haana kuwananga kuti mimi ati mhepo ine waridzi wayo wakaipara, musiri imi wachitonzi handimi. Saka yakatoachenesa itoti asi mhepo iyi yakukupai jambwa rekuti imimi munge mechinzi muri muroyi. Izvozvo akazvidayira. Saka akati toda kuti pazoitwa tibvise mhepo iri pamba penyu iri kukupai jambwa. Saka maminitsi ayachangamira ajekesa chaizvo kutoti handioni kuti pane imwe nyaya yekuti vangotaura zvanoda kutaura. Ndada kutaura kuti mai avo vabvira dhavatisana nyaya yavo ichiverenga zviri pasamone kuti wakapumwa uroyi. Nyaya yavo yese hapana pawakapumwa.
waitotaurirwawo zviri kwanetsa dzakawanda kwete kubva wakunzi iwe uri muroyi wana kunzi ndokutsanangura kwandanzwa pamusoro imamo asi hukwe kunzwa kuti hapana izwi rekupuma asi mukunotaura kwawo nyaya mai wari kuti mwana wamai wakanga wafa wakazonodaidza vana sekuru avo wakanga wazodaidzweya ende wakanga wadaidzwa akadaidzwa vana sekuru ari pano here akandodaidzirei vana sekuru avo akazodaidza mainini kuti mainini vana sekuru wauya kana pano panga pakanaka hanzi aripo here akanodaidzwa vana sekuru aripo wakandodaidzirei vana sekuru taura wasimukawo cha pamusoro mambo ya chakaita kuti ndinodaidzwa vana sekuru pakaprofitwa nhau iyi ndakange ndazodaidzwa kuti ndinge ndiripo ava ndimainini wangu mukadzi wabamii saka pakazonzi pamunotaura nasabhuku muchitaura zvemunoziva zvakaitika pamusi wakapihwa poizeni namai wangu munofanira kutaurira vanhu zvemunoziva zvakaitika nekuti pawakasvika imimi ndimenge muripo makasvikotambira maiguru enyu saka munofanira kutaura saka ndakaona kuti nyaya yacho haingataurwi ini ndiripo nekuti handisiri hama yamai wangu hanzvadzi dzavo dzinofanira kunge dziripo dzichizvinzwira nyaya yacho ndosaka ndakadaidzwa vana sekuru kuti vauye hanzi mai avo wakafa sei mai wakafa sei ndi macdonald wakasimuka mai avo wakafa sei mai avo wakanonzi wakaisirwa poison drink wakadaidzwa wari kuchechi kwakatotumwa munhu unovadaidza kuti hanzi uyai hanzvadzi yenyu yauya wachisvika bvawanzi kune pati yemaovet wachiendeswa ikoko ndokwakadzoka waisirwa poison wakurwara uyu ndakakuseri kwechuru endai kuseri kwechuru ndipandooneka kuti wakaisa uroyi here kana kuti hapana ngaende kuna chiremba Yes,